Wasununguka mwana MuToilet ari mupenyu, anga ari mupenyu? Anga ari mupenyu because akatogomera asi kuchema haana kumbochema, akangogomera chete. Mwana uyu akapisirwa pamusha here penyu pamunogara kana kuti wakaenda naye kune? Aiwa, kwangu uri mumashops ndanitori pabasa. Wo, zvakaitika uri kubasa? Unoshandira kupi? Kumakumbe, ndaishandira makumbe shops. Ndakakudaidzai mbude kwachonyera nenyaya yakaitwa nemwana yamunoziva imimi yakaitika mumusha medu. Mwana ari paneri? Ndiani mwana? Uya ugare pambera. Ndoda kuti unditsanangurire in short zvinhu zvakaitika panyaya iyi. Handitika ndoda kuinzwisai samambo. Ndakanzwa kuti yakamboenda kwaEdmund Gwindi. Asi I feel kuti nyaya iyi inyaya yevhu, haisi yaishe. Atadzikwa ndini mambo muridzi wevhu racho. Ndosaka ndakati nyaya ngaite sei? Ngaiuye kunoku tikurukure nemhurekwana ekwachonyera. Sabu kuchonyera. Mamusipo last time ndakanzwa kuti mama aenda kunhamo nematambudziko, asi nyaya tinoda kuti ifambe zvakanaka. Nyaya dzakadai idzi inyaya dzinoda kuripirwa ivhu. Handitika dzine kwadzinofanira kuperera, kwadzinofanira kuenda. Handiti handisi kuti kwamakaenda kwakaipa, asi ndiri kuti inini nekuda kwaizvozvo zvakanotaurwa ikoko zvakataurwa, asi I felt kuti inyaya hombe yakaitika paivhu inofanira kuti uyo kuna mambo ndinzwo nyaya yacho toigadzirisa tiri pamwe chete, zvinhu zvodi zvofamba zvakanaka. Right. Mwana zita ndiani? Ndinoda kuti nditaurire in short kuti nyaya yakafamba sei, tione kuti tingagadzirise sei. Ndinonzi Joelin Chonyera. Ndakazvara mwana wangu chibva ndamuuraya then chibva ndanomupisa. Okay, wakamuzvara ari mupenyu? Anga ari mupenyu. Baba wacho ari peri? Vanogara South Africa. Baba womwana vanogara South Africa? Saka pakangondiblokawo last year hatozombotaura tese futi ubva ipapo. Une vana vangani? Ndiye vanga ari wekutanga. Vanga ari wekutanga. Mama netsana here nemurume? Chakaita kuti uzodaro ku? Tata netsana. Wakasunungukira kupi? MuToilet. Joelin Chonyera. Joelin Chonyera. Joelin. Wasununguka mwana MuToilet ari mupenyu, anga ari mupenyu? Anga ari mupenyu because akatogomera asi kuchema haana kumbochema, akangogomera chete. Saka time ndakangoramba ndinaye tiri kutoilet imomo ndopa ndakazongoona asisafeme then chibva ndanomupisa. Ndakatoramba ndakamubata chibva ndatongonzwa kutongotonhora kuti handina kuzokwana. Pane rava wakataurirawo kuti ndasununguka? Handina. Wangozviri. Unogara nani? Kugara natete. Tete vanga varipo here musi? Varimo. Vanga varipo here musi wacho? Vanga vasipo. Vakazoziva sei kuti ndozvaitika? Vanhu pavakazoziva kuti mune mwana atsva ndopavakazonzwawo nevamwe kuti ndozvaitika. Mwana uyu akapisirwa pamusha here penyu pamunogara kana kuti wakaenda naye kune? Aiwa, kwangu uri mumashops ndanitori pabasa. Wo, zvakaitika uri kubasa? Unoshandira kupi? Kumakumbe, ndaishandira makumbe shops mubha. Pabha vari panhiri pamashops? Saka zvinhu zvakaitika kubasa? Okay. Wanga uchigara kubasa? Wanga uchigara wega here? Aiwa, ndaigara nabosi wangu. Asi pazvakaitika dhiri wangu wasipo wanga toyazotamba sunuka pana pashowground. Okay. Alright, tete vari panhiri? Ndima muchigara nemwana? Ndaigara naye asi anga ari mumashops kubasa. Enda ndatombozivawo kuti ane pamuviri semunhu anga ari kubasa. Anga asiri kuuya kumusha here? Anga asiri kuuya kumusha here zvokuti maitadza kuona kuti ane pamiri? Anga asiri kuuya. Iwe titaurire chokwadi, pamiri ndepanapa? Uri kwanga ari South Africa. Akaroora here? Anga ari married, anga nemukadzi. I mean, akaroorera here kwachonyera? Aiwa. Seuri kuti murume wako? Vangoti sezvo anga ari baba wemwana. Because ndiye munhu ndakasangana naye kuDecember. Ichizosununguka muna August.
akatoona kuti mwedzi yacho inenge yakatoenderana. Okay. Right, muri kuinzwa idai. Tatati tinzwe zvakanaka kubva kune iyo taurirana kuti zvofambiswa sei. Amshuwa nyaya yakasvika kumapurisa handiti? Kumapurisa kwakanzi kudii? Apa pakanga chirumbotesta mwana chinoti akaurayiwa here zveshuwa ndopa yakangogumira saka mwana wakabvenda nekupostmortem. Okay. Vasati vaunza maresults epostmortem. Asi urunzwa sei nezvakaitika? Zviri kundirwadzawo zvazvo. Wanga usingadiwo mwana? Unozviziva here kuti pane vanhu vari kutoshayiwa vana? Uyu mwana wako wekutanga. Unoziva here kuti Mwari akakuda kutsividza anogona kunyima mwana upenyu hwese? Haindozviziva. Right. Ndandira kutongoti iwe pawakazokona mwana uyu wanga usiri kunzwa kurwadziwa here zvokuti wakwanisa kuwana rubatsiro rwekuenda kuchipatara zvakaitika ndozvoti handambofungira kuti mwana angabude toilet because ndaingonzi unge ndoenda kutoilet ndo zvakazongoitika ende neyo time yachona handambowana munhu kuti ndiwane munhu wekuudza because anga ari manheru. hapana vamwe vanogara padhuze? Varipo zvokubati pamunogara pacho varipo but vanenge vachigara kuri kuseri saka handambowana time yekuti ndinokire vanhu panguva yachona iyoyo. Iwewe wangapuwa mushonga here wekuti ubvise pamiri nenyaya yekuda basa? Handina. Murume wako wakamuudza here kuti ndakupisa kuti basa? Ndandisina namba dzake. Wazobva ipapo akandiblock akabva achinja account aenda kuSouth Africa. Murume uyu anogara mushairo? Aiwa. Wakamuonako? Ndaigara kubudiriro. Ndanditori kubasa. Anonzani? Anonzi Golden. Golden ani? Murandu. Murandu. Kubudiriro unoziva pamusha pake? Ndaingoziva kwairi Renda chete. Akatobva akaenda kuSouth Africa? Aiwa anenge achipota achidzoka but hama dzake pano unoziva here? ndoziva hanzva dzake inogara kuSouth Africa futi. Ko kuno kuZimbabwe? kuZimbabwe handina. Asi pawaishanda pamakumba apa panoratidza kuti padhuze nepahospital. Iwe wasunuka mwana chakakutarisa sei kuti uende pahospital kuti ndo zvinhu zvaitika? Nokuti zvaibatsira iwe wasununguka wacho unoratidza kuti waifanira kuti uwanikwe kuti uonekwe nemadhokota kuti wakamira sei. Chaikutadzisa kuti uende pakliniki pamakumbe chii? Panguva iyo handambozvifunga ndangori nekutya kuti sezvo ndasununguka mwana ndega. mini kunyoresa kuti Ndasinonyoresa. saka tete vanga vasingatozivi kuti munhu andi pamwiri hauna kukwanisa kutaurira hapana kana waiziva kuti andi pamwiri pahama dzako? Hapana iziva. hapana aitoziva? Asi vaiti zvonizvo taizviona. mali Hanzi taizviona kuti nepamuviri but hapana wandakakwanisa kuudza. tine vakuda kutaura kuti ndimani? Okay. Kumbira zita ranyu rakazara. Amai vedu ambuya vatu vaigara naye vagara nembuya kareba vakasheka musi wacho wemwandii saka parufu ipapo akauya ini ndakamuona pamumira ndikabvunza mukoma wake akamurapira akati mubvunze emeka ndikamubvunza akandirafu saka kubvira pamomendi yandakamubvunza akabva atanga kupfeka dustcoat kana amwe ipapo zvokuratidza kuti akasingadi pamiri ipapo pasikana nepaviri saka ndikabva ndazoudza hanzvadzi dzake dzadziri kuti hanzvadzi yenyani pamiri ndari paviri haasina kuti abvunze nezvakazi saka kubva ipapo ini ndakadzokera ndihanika nedokubasi kwakutozoziva kuti kutanga kwaugazira kunopera kwaJulai zvakaita zvakubuda takatozviona musocial media takushandisa kuita zvaari mwana wamira kana akatomuvhura nezvazvo papfungwa yako zvaida kuti uita sei nokuti papamwe zvese zviri kuti wanga usingazivi kubva kuzoti uzonomupisa waida kuti zviita sei? Pandakaona kuti atonhora
afa kudano ndakati saka ndonoudzani because kumba ndadzinda ndaita zvokunzi kana munhu aita nhumbu yake munhu kana aita nhumbu yake unotsvaga kwekuenda saka ndasina kana option. Ndasingamboniwa. asi kana takatarisa kavana tete ndo hama dzepedyo chaidzo dzinokutaurira kuti ndewe chidaiso kana vari vanoonana nababa kuti ndo zvaita mwana pane kwawaipondwa handi kana tete ndo vanga vari the right people chaivo kuti unotaura navo nyaya dzakafana idzodzi even pakuroorwa chaiko ndo vanhu vanotungamidza kaiva handiti ndivo iwevo kozvino waityei paikataurika nyaya yezvinzi kana munhu waita nhumbu yako unotsvaga kwekuenda ivo vangu vatoripo saka hapana ndekwanisa kuudza vaitotaura nevakomana mabrothers angu vachitotaura nemabrothers angu vaitotsindirana zvikanzi munhu kana aita kunzwisa kuti zvechokwadi pakafamba mweya wakaipa asa zvamboitika pane zvakamboitika zvakadai kwachonyera asa zvamboitika kuti mwana mudiki akaita seuyu oita pfungwa dzekuita mwana onomupisa futi asa zvamboitika saka atadzira ivhu atadzira namambo wacho handiti nyika yese yatadzira handiti pane zvamakanzi naedmund zvinofanira kuitwa handiti ka ndofunga pakaitika dambudziko iri funga pandakamboya kuno kuzvikare ndofunga ndakakuti izivisei kuti ndo dambudziko ndasangana naro kumusha semafambiro anoita nyaya ndakaudza vaedmin gwindi kuti ndo musi wacho chaiwo wataita se nekuti patakazonzi mwana wayo isusu ndisi vanhu vatakaita vekupedzisira kozi takanga tine nyaradzi yemuzukuru wangu anonzi brighton guhwa kwagwindi saka ndisi takaita vanhu vekutoziva kuti chekupedzisira kuziva kuti chi ndo zvaitika saka ndakaudza vagwindi kuti ndo dambudziko ratasangana naro ndobva vanditi uyai kuno nemushoko kwachonyera tikurukure nyaya yenyu tione kuti tingaitangire papi rifunga vakazodedzanawo nevanhu kwamakumbe vakanga varipo ndobva tapiwa zuva rokuita se rekuenda kwaishe shuwa takaenda kwaishe tasvika kwaishe takasvikovatsanangurira chi nyaya yedu mamiriro yanga yakaita ivo ndobva vataurawo zvavakataura vakati apa maita se vepasi vagumbuka nezvamakaita izvi munzvimbo medu muno masi atatombosangana nazvo of course tinoziva kuti pamwe unogona kuona kamwana kakaraswa apo kakasununguka kakadese asi zvekuti kupisa hatisati tambosangana nazvo handiti isuwo nekuziva kuti kwatiri kuenda kudaro uku tine zvatinenge takagadzirirawo kuti takaenda tine mbudzi yedu yekubvuma mhosva kosi taitoziva kuti mwana wedu akaita sei akatadza saka takaenda tichobvuma mhosva tikati aiwa isusu mhosva yedu tikuita sei tiri kubvuma tadaro vakatiudza kuti panodiwa chi panodiwa imwe mbudzi chena nemombe pane zvinozoitwa kuti pasi paite sei pacheneswe saka vatitaura kudaro ivo vakati vachazotaura nemi kuti zvinofambiswa sei saka isusu takangomirirawo kuti tichazonzwa chi kuti imi kwamuri vaita sei vataura vaichikudiko kuti isu tizoona chi mafambiro nechi nekuti ivo vakanga vataura vakati zvandataura izvi ndio zvinodiwa asi ndichazotaura namambo kuti togara pasi togadzisa nyaya yenyu saka ndo patata takangomirira sesuwo nokuona kuti zveshuwawo vanhu kwana makumbe vaitiwo vadoda kuita chipwa tinoziva zveshuwa kuti chipwa chichi nguva yacho yaita sei yakwana yakutopfuura takapiwa deadline yekunzi munofanira by 25 September munofanira kunge maita sei maunganidza mari yekuita sei yekutenga mombe nembudzi sezvinowo zveshuwawo takagadzira gurupu remusha rehama tichitsvaga chi macontributions ekuti tikwanise kuunganidza chi kutenga zvinhu zvatata zvinhu zvacho takatiunganidza mombe takatiwana zvinhu yakapera saka tanga tangomirira kuti tichiuya kuno tichiona kuti tiudzwe kuti tingafambe sei
kuchengetera mhuri yenyu. Ichokwadi zvinhu zvakataurwa naGwindi naishe Gwindi, chivanhu chinofanira kuti chiite sei chiitwe, handitika. But pamusoro paizvozvo makatadzira futi chinyi mambo, handitika. Pane mombe yamunofanira kunza kuna mambo, handika, yekutadzira mambo after maita zvechivanhu. Saka chivanhu ichocho kana charedi zvinhu zvese zvapo ngazviitwe hazvo kumushaiko, handika. Asi after maita chivanhu ichocho moita kuti mombe yamambo iuye kuno. Pari kunzwika here sabhuku? Mombe iyo sabhuku newe baba Chonyera, mombe iyo inourayiwa, iyo yamakawana yamati apo inourayiwa yodyiwa nevanhu ikoko ichigadzisa zvikoko, handitika. Asi kuno kuna mambo, kuno ya mombe, handitika, yekuripa mhosva yakaitwa pai pasi. Panzwika zvakanaka here ipapo? Ari kuita chivanhu chacho chemombe yacho ndiani? Tangatida kutobatsira kuti zvinhu zvacho zvichifamba sei, sezvo makadaidzana Makumbeka. Hanti ndowanoita zvemvura. ana Makumbe vakatowirawo vaine nyaya yavo yekuti isusu nemhosva yedu tikurumbidze kuita sei kutsvaga zvinhu zviri kudiwa kuitira kuti ivo vakwanise kuitawo chipwa nenguva. Saka mukureva here kuti mombe yamakaunza inoitwa chivanhu naAgwindi kana kuti inoitwa nei? Saka tauya kwamuri mukuru varatati kutibatsira. Dare iri basa renyu avatadzirwa nemambo, handisvika. Chonyera, mombe wati zvinhu zvese zvapo tichaita kuti vana mureva valaeze naheadman kuti chivanhu chachiitwe pachivanhu pedu, handitika. Dare rino richataura naheadman wacho toita kuti poitwa nekukasika zvinhu zvacho this week, sezvo mataura kuti zvinhu zvese zvapo zvoitwa kumushaiko, handiti. Right, November anofanira kusasvika musati maunzawo mombe yamambo, handiti. Chitori chikumbiro musakumbiri tinotsvaga mureva, asi apa zvaa zvakatiomera zvinhu zvacho. Asi kana mhosva yatoparwa yakafanana nengozi, handiti. Ngozi kana tisina tinototengesa marengenya ese kuti tiripe zvinhu zviite sei zvigadzirike mukati memusha, handizve. Toziva kuti zvinhu zvakaitwa imimi hamusi responsible, munhu akazvifungira kuita ari ega, asi zvakubatanidzawo nemhuri. Hamuna kuparticipata mune chinhu chakaipa chakadai, asi chinhu chaitirwa mumhuri. Tofanira kuti kana pane zvinoda kuti zvigadziriswe tiri mhuri imomo totogadzirisawo zvakare, totobatana pamwe chete kuti tigadzise zvezvifambi zvakadii. Ende futi zvichasenda signal futi kumusha wese kuti zvinhu zvakadai hazviitwe. Vamwe vasikana vachaziva kuti zvinhu hazviitwe, hatiregere zvinhu zvakadai zvichiitika zvakare, handizve. Ndozvatei tichida kuti zviitike. Baba Chonyera, inotenga mombe. Baba Chonyera ndimunoiziva, ndimunotaurira mhuri kuti mari inotenga mombe yakadai so moyo nemakwati acho kana mombe yashaika, kana iri mombe yashaika, handiti. Asi kana yawanikawo zvakanaka, nekuti mombewo dzakunetsawo, asi kana iri makwati awanika munokotaura iwewe ndiwanda kupa task, unoziva mari inotenga mombe. Ukauya nedhora uchiti mombe waakutuka mambo, right, zvakanaka. Toita saizvozvo, sezvo mataura kuti zvinhu zvaredi, tichaita kuti murehwa dzawara makubatana naGwindi moronga tunhu twenyu nana Makumbe, handitika. Iye vanoziva zvavanoita iko.